kuMpongwe ndichiti ndikunotengesa. Bva ndarota hope dzekuti shumbakadzi dzakauya dzakawanda, shumbakadzi dzega dzega dzichena. Bva dzatoda kutopinda mumba. Bva ndavhara suo. Pandakavhara suo paya, bishop vaya bva vauya nechiflyer che munoziva zvimaflyer zvinoitwa nemaprofets aya. Bva vanditi uri kuona ichi? Imimi vana imimi vakataura nechirungu ndingataura bva vati you children you are lost you don't know you have it you have the way but you don't know the way you are following the other way bva ndashaya kuti zvinoreve shamwari yangu anoshanda kubhengi bvaandiuya kuhope uku bvaanditi tati Ndinonzi Tatenda zita rekutanga saka kuZambia havagoni kuti Tatenda vanongoti Tati. Bva vati saka Tati did you see these lionesses? Ah wakaoma. Have you seen that they came for you? Kuvhizitirwa nemalioness inini kuhope kwacho ndichitoita zvekuti zvine basa rei. So pandakamuka bva ndati ha hope idzi Jesu anondida. Kundiwinga akawanda kudai Jesu wacho. Bva ndazorota shumba chaiyo chaiyo ichitaura neni ndine mwana saka ndaitoiti Mikael imwe yacho imwe yacho yanga yakatogara sepaveranda pangu pakicheni pangu pandoziva yakatogara kudai yakagadha ipapo iri shumba dema shumba iya iya iri kunzi mwana yandaiti mwana ndaitomuti Mikael ichitonditi ndichitoti Miki stop what you are doing kuhope uko bvandamuka ndopandakati ha ko mwana wangu anogonzi anogo ndinomurota ari shumba yakatokwana sei Inini ndine imwe shumba panze yakatogadha inini. Zviri kumbo Jesu wacho akuuya sei? Ndopandakazopfugama ndikati ah ndimboti zvavari kunditi pamwe une chivanhu ka imimi pamwe ndosaka zviri kukusungira. Ndandisisaziwe kukumbirira asi musi iwoyo ndakati ha nditore hupfu nditore bvandatsvaga u hakuna bute kuZambia kune yavanoti sungo mudombo bvandatora mudombo bvandauomesa bvawaita kuti bharabhara se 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 sebute Bvandaisa pasi, bvandaisa nehupfu bvandati pamusoroi vana Milanzi ndakuzama kukumbirira asi ndimi here pamwe handisi kuti ndimi makandisungira hupenyu asi ndikureva kuti mabhizinesi nekuomerwa kwandaita uku kuti mune chekuita nazvo here kuti pamwe ndimi here mamuri kukonzera bvandadzvova zvekuti inini ndakavhunduka bvandatoti ah, kundikudzvova sei Bvandadzvova zvekare bvandadzvova bvandati ah ndopandakati saka pese apa mamuri pandiri ah bvandati ah saka kuchechi kwese uku ndichienda kumaprophets mamungoripo bvandatoita confusion paya ndopandakazongoona kuti haa zvavari kutaura vaya vaye kuti gadzirisai chivanhu ndofunga ndochiri kuita kuti zvinhu zvenyu zviti vakuda kuti mucheuke kuti mabhizinesi angovhara ka vada kuti mucheuke ndopandakanzwisisa kuti wo saka chitori pandiri Hachisi chekuti chichadzorerwa asi kuti chitori chi pandiri, zvingori pandiri. Ndokubvuma kwandakaita ikoko. Gogo Shumba vati idare, hanzi nagogo idare, Shumba vati idare, aiwa idare, iri idare muzukuru wangu we. Aiwa idare, Shumba vati idare, aiwa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Tangu vari kutenderera vari koko nekuda kwemusha wakarema. Hongu. Matambudziko nematambudziko mamwe aunosangana nawo mamwe anobva kumudzimu iwowo nekuti hauna kupembedzwa. Mamwe ari kubva mukati medzinza rekwako. Hongu. Ndichitanga ndichiti mubwere wei. Dzinza rekwako rine hushereketwa humwe hwekuti vanasikana havagoni kuvaka misha yekuti vanochembera varimo. Hongu. Uyezve une nguva dzekusangana nemunhurume pamhasa wausingazivi kuti ari kubva kupi. Hongu. Une nguva dzekuita kunge munhu anonanairwa mukati memwiri wake umu. Hongu. Zvinhu zvausingazivi kuti zviri kubva kupi. Hongu. Mudumbu mako unoita kunge unofambwa nechinhu chausingazivi kuti chiri kubva nepi. Kana wakatorara chaiko chero masikati unogona kunzwa kunge ndiri kuyamwa, munhu ari kuyamwisa asi usingayamwisi. Handisati ndazvinzwa. Mazama ako anovava. Eh, hongu. Wazvinzwa? Hongu. Usiku akarara anenge achiyamwiwa. Iwe wakakotsira kudai. Zvekuti dai mudzimu wako waikuvhurira gwara uchikuratidza kuti chinyi chiri kuitika mukurarama. Uyezve dzinza rekwako rinoparara vanhu zvisinganzwisisiki. Ende uyezve dzinza racho rine mupatso. Hongu. Musha nemusha unoita zvawo. Hongu. Mhuri nemhuri inoita zvayo. Asi vamwe kana vachinge vakutekaira kuti vatekaidze ndima dzemusha, chavasvika vakabata chimwe chinonosaidzirwa kune imwe mhuri. Nekuti musha wekwako wakanyanya vanhu vanokabata ngazi mukati meumaoko. Vakaona kuti ngozi dzemusha dzatikurira kana zvikwambo zvemusha zvakutikurira kuvana vedu, vanotsvagawo kwekuzviturika kwakareruka. Kusina anomira, kune nherera kusina bvuri. Uri kurarama hako mwanangu asi uri panguva yakaoma. Nyange ukada kubata fuma mukati memaoko inoparara haina kwainoenda. Nyange zvivimbiso ukada kuzvipiwa nevapenyu hazvina kwazvinosvika. Chako uri munhu ari kungotekaira badzi uchitenderera panzvimbo imwe chete. Wakaita sezongororo rinenge iri kana radhumira risina nemboni. Rikagumwa kudai zongororo rinobva ragonya. Ropetera panzvimbo imwe chete ukazona rotambanuka nguva inenge yaenda. Upenyu hwako hwanenge hwakagadzirwa ne ne unoziva mafambiro anoita rwaivhi kana kamba. Unofamba padoko nepadoko. Haufambi sezvinoita upenyu hwevana vevamwe. Ukaita icho womira woita icho womira asi chaitika chacho nhano dzacho idoko hadzisi kuenda mberi. Hombarume iripi? Handina. Ndotoseka zvako. Ndichatokuroora ndini. Wachembera. Nematambudziko. Ndokutoti kagarire pedyo nababa ndichipota ndichipa mutombo. Ndikapota ndichipa mutombo ndonjirapira pedyo. Ndichiti sorry sorry ehe. Hongu asekuru. Zvino akazotorwa neasingazvigoni matambudziko asati apera atotora dambudziko mumusha. Eh, havagarisani. Zvino ini ndini ndichatokutora ini handitorina kana mukadzi pano. Ndotodawo mukadzi ane mhepo dzezvikwambo nengozi. Topota tichiti kana ngozi yabuda kana chikwambo chabuda ndobata ndorova. Kana kuti kana zviri zvikono zvikwambo zvacho sezvinovata newe izvi ndozvipa mimba kuti zvizive. Hongu asekuru. Eh, zvinganetsa. Eh, eh. Ndozvanei chitoda izvozvo. Nekuti musha wako wakarema mwanangu. Hayi chokwadi hongu. Ende uyezve hauna waunogona kwanisa kufamba naye. Hongu. Mukati mematare. Hongu. Havabvume. Ah. Vamwe vacho vanototya kufumurwa zvavo. Hongu. Vanotya. Hongu. Asi ndivo vakuru vemusha. Hongu. Ndivo vana baba vemusha zvo. Eh. Nyaya idzi vanodziziva dzandikutaura pano. Chero vachindinzwa vari ikoko. Hongu. Kana pano vanosvika ndovafumura futi. Hongu. Ndo zvanei ndichida izvozvo. Eh. Kuti wadenha kutsvaga pamuromo. Hongu. Nashe andidenha nditova nematangiro. Hayi chokwadi. Waita basa uya mwana. Ah, ndinotenda sekuru. Wangouya hako ndisina kutarisira hako asi waita basa basa. Ndinotenda. Pona kupona. Ndinotenda. Uona zvichinetsa mwanangu muroyi kana ukamupa mwana kuti idya mangwana andamumwe ukamupa zvese zvawawana uchiti vada ndokuti asandiroye ee anoda kuziva kuti wazviwanepi iwo wasara nei saka pamwe pacho kuti umudzorera anzwe kuti zvinoita sei kana zvava paari kuri nani munoziva kuti sei vana vachiti vakafamba apo neapo nepapo Kurapika kwavo kuchinetsa kana kuti vanorapika svondo rimwe kana mwedzi umwe nguva inoteera zvichitanga. Inhaurwa yekuti mudzi hatisi kugona kuudzura. Tikadimburira muti padenga pakasera chigutswa, mvura ikanaya sekunaya kwairi kuita uku, panobuda mhakasirwa dzizhinji dzinoita kuti Makasirwa idzodzo matambudziko aedzere pamusoro pewanga uinawo. Saka kuchema zvinoreva kuti hakuperi. Woti mangwana futi haa dambudziko riya harina kupera regai ndiende kwaShumba kwaSoko kwaMhofu kwaanhingi kwaanhingi. Handizvo? Kusvika nepaunozorombeswa upazivi. Wapanzwa? Unoziva kuti une munyama yekuti chero ukafambidzana nemunhu mwanangu pamwe pacho unototora nguva usina. Hongu. Mhadza yakasviba kuti ndochita kunge murume. Hongu. Kana indogona kutadza kupfimba ini mudzimu chaiyo. Uchiita kunge murume uchisemesa varume munzira. Hongu. Mwaka nemwaka chaiyo. Hongu. Uri woga. Hongu. Eh. Paunozoti wamuwana unowana anokushusha. Hongu. Ende waunochengeta iwewe. Hongu ndoupenyu. Ya. Hongu. Kana ukazoona azokupa sukupenzi. Ah. Maoko kudai anokupa inenge yasara Yeah. pane zvaada kuita ya yekuti ukaona watsvagawo kana zambia rawakasunga iri Hongu. unotenda Mwari Ah, ende musi waanenge akufunga musi wekuona kuti Kumba kwake kwaanogara nemukadzi wake hakuna kumira zvakanaka. Ndomusi waanokufunga. Kazhinji kacho une jambwa rekuona varume ivo vanobats. Vanenge vatori nevakadzi vongu. Hongu. Kana ndichibhodoka ureva. Handozvavafambira here? Handozvaandichimira kuti ndinopatsanura. Kuti ndinopatsanura ka. Ini kupatsanura handiregi. Ndoda masisi angu ari parutivi apa. Handizodi badzi kupatsanura nyota ndiinayo handizvikwanisi ndinotsamwa ndoenda. Ndinotopatsanura handimboregeri. Ndinotokupatsanurira chaizvo chaizvo. Mapatsanura chaizvo chaizvo zvacho zviri kuzvanda. Chero iyo tsvina chaiyo inobuda kuzasi kwako mwanangu unotovava futi uko. Hunye hwezvikwambo zvaunosiirwa zvinovata newe nguva nenguva. Ndizvozvi zvinoita kuti varume vanouya pauri vaseme nekuti kupedza kuvata newe vazhinji vacho unozovaona vanofamba sei ndichachikuona mangwana haa svondo rinouya haa mwedzi miviri haa mitatu apa kana kwakaenda imbwa kuti uchaziva kuti idhongi here rakaenda neupfu kana kuti upfu ndohwakaenda nedhongi hapana achaziva. Hapana zivo kuti idhongi here rakaenda neupfu eh. kana kuti upfu ndo hwakaenda nedhongi hakuna achaziva. Unenge wakasiirwa hunye hwechidembo zvekuti murume kunhuhwidza kudai anonzwa kuti mm, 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 uyu handiyo. Uone manakiro avakaita. Wakanaka mwanangu haushoreki. Asi munoziva kuti zvinhu zvakadai zvinoda pane vanhu vakanaka vakarungama chaivo. Chero mwoyo wako munyoro asi hii wakatakudzwa kurema. Kana hama chaidzo hadzikude, kana wakaberekwa nayo chaivo havakude. Unenge ungori muwengi. Chese chaitwa nanhingi unonzi ndiwe, chaitwa nangana chiri kumushando ndiwe. Mushando wacho wemaoko kuti unyatsouwana chaizvo chaizvo wekuti unonyatsorarama zvakanaka hapana. Inhamo yoga yoga. Kawawana kacho unotobvutirwa iwe. Upenyu hwaunorarama ndehwekutambudzikira chete mwanangu. Handisi kuona upenyu hwakajeka sezvinoita vana vevamwe. Vana vevamwe vanodya vachiguta zvimwe vachipfachura zvimwe vachipanhirira. Vana vevamwe chero kungorambwa nemurume nhasi mangwana atova mune imwe imba. Iwewe chero wekufambidzana nezviuto kuremera unoita kunge wakazora tsvina. Unoita kunge unovanhuwira varume ivava. Uone manakiro avakaita mwanangu ndanzwa tsitsi. Varume vaviri havagari pamukadzi umwe chete. Machongwe maviri haagari mudanga rimwe chete anogara achirumana. Ndozvakafanana newe. Vanhu vakakuona uchifamba munzira manoti ii mai ava he zvavo. Kana murume anogona kungoti ai apawo pane zvemukadzi apa. Hende ngaangokuguma chete zvatanga. Akutoona kuipa kwako. Uyezve ukafambidzana nemunhu mwanangu hamutori svondo mune makutotaudzana. Kutukana chaiko chaiko. Zvekuti kana newe wacho hauchade kugumwa futi. Wakutoita kunge wagumwa nehunye. Iye ari munhu wemurume iwe uri mukadzi. Ndachimbokuda sandichakuda. Ndazochinja. Ndinonofa nenzara mberi uko indisiya. Mukazondinzwira tsitsi. Ndinonofa nenzara kumberi uko mukazondinzwira tsitsi vana. Ndofa hwepiri. Ndopanozotangira kuhurirwa paya. Ndopanozotangira zvibhakera mumba paya. Ndimunozviona. Zvino zvavatogona mwanangu wagona. Hakuna munhu anogona makumbo ako anombonzwa chiveva. Musoro wako uchirwadza dzimwe nguva uchimbonzwa dzungu. Zvinhu zvese zvinofanira kubatsirwa zvichirapwa izvi. Mhepo dzese dzobviswa. Umboitawo munhu. Ndinoda kuzobvisawo zvipakanwa zvekunge wapindawo mamburi nemurume. Kuroorwa unoziva kuti unogona kuroorwa. Une makore mangani kwe? Ndine 39. Haungashayawo kachako chidhara iwe. Ungachishaya? Kwete. Hazviiti ungatoroorwa kana nejaha chairo. Ndikafamba hangu zvakanaka mwanangu. Ukateedzera hako matari chaiwo chaiwo. Namai unosvika. Zviri pamwoyo pako ndozvinoita kuti ukunde. Kutenda kwako ndokuchakukundisa. Chokwadi unokunda. Unokunda kwawabva kuroko. Haungafambiri mahara kubva kuZambia kukubuda kuno. Wacharika masvikiro mangani munzira umu? Unofambira zviripo. Uyezve ugadzirwawo chikaranga chigere pauri. Tokumbirawo kune machembere. Machembere ndiye anovaka misha. Machembere akachena, machembere akanaka, kwete vakafa vachiroya, kwete. Kwete vakafa vachibata bata, kwete. Tinoda machembere chaiwo aivaka misha, aikwidza vana zvipande nekutemera vazukuru kuti vagare mudzimba kana kuti vadiwe nevarume. Ndiwo machembere atinoda, nevaiumba misha ndiwo machembere atinoda ivayaya. Ndoatinoti tinogadzira kuti vatitsvagirewo chitema mutanda chimwe wovaka musha tozouyawo kuzambia ikoko tibvisa zvibakanwa chiti mwana akaroorwa nenda totobvisa zvibakanwa nchidayo ah, mwana muzukuru yakanzvine zvakunakidza haikuona kuti pese pawaurira kuno Nhamo haiperi. Kushanda unoshanda zvinoita vamwe asi unoita kunge usiri kushanda. Ende kuti uwane basa racho idambudziko. Noriwana atambura ndiyo inonzi tatenderera tapera kufa. Nhamo nenhamo haiperi izuva nezuva. Asi vakuru vanoti chisingaperi chinoshura. Ndo mazwi andingakusiire ndamirira mubvunzo kubva kwauri. Ah, ndinotenda ndinotenda ah, ndinotenda sekuru kupatsanurirwa dare zvamataura zvizhinji zvacho ndiri kutozviziva ndo zvandafamba nazvo mumwoyo nekuti ndo nhau yanga yanda ndichichema kunyanyanyanya pamabata pekuti hakuna anondida mumhuri uyezve nenyaya yekunyanyoti zvinobvira pakuti mhuri yacho yakatopatsanukawo Mhuri yacho havawirirani saka takazvarwa pakati pevanhu vanozvipatsanura kuti isusu tinoita zvatinoda mazvake mazvake asi inini wachona ndinotozviziva hangu kuti inini handidiwi nevakatondibereka sezvamataurawo havandidi handina zviya zvekuti ndine wekuchemera asi kana zvichinge zvakandinakira ndiwo vanhu vacho vanonyanyomhanya kwandiri kuti inini ndini ndivaitira asi mwoyo wandinawo ndiwo wekuzovaitira futi handinenge ndinongotsamwa kanguva kadiki asi pakuronga pese nenchingoronga kuti handiitire nhingi nditi Ana chihoro. Timira nzinzo. Tiri ava. Vanoitira vanhu zvakanaka nemwoyo munyoro asi vanozosvipigwa mate enyuka. Kuti vane shungu ka vanhu ivava vakatanga kuchema vanosvika mangwana. Regai vamwe vazobatwa maBP. Anenge akazara yekuti dai ainzi inoputika yana vana chihoronzou nyundwa chaiyo yakazvimba kudai dai ainzi aiputika inozara nyika yese ino dai yanga iri nduru vanhu vese vaipera kuora. Saka vanhu vacho vese vandinoitira chakanaka kunyangwe mumhuri vanongondivenga handizivi chandine ndichivengerwa kuti chii kana ndiinazvo ndo vanhu vacho vanodya pfuma yacho asi kana ndisina ndogona kutovengerwa kunzi wandinyima ndisitorina semakore ano ekuti handina nekuti mabhizimusi angu akadonha kubva 2023 zvakatanga kungodonha kudai Kubva 2023 pazvakatanga kudonha ndandaenda kunze kweLusaka ndati pamwe ndinganotengesera ikoko pamwe zvingavhurike pamwe inzvimbo yakuita ichindi hameno zvasungira ini asi pandakanotengesera ikoko zvakabva zvatodonha kutonyanya kutoita wesi kutodzikira zvadzikira kudaro mwana ndakutadza kubhadharira chikoro imba yandaigara ndandakutadza kubhadhara Saka nekuti ndiri munhu anongozviitira zvese ndega, murume handina kana kuwana munhu anokubatsira handina ende handitozvitarisiri. Ndiri munhu anongozvishandira nemaoko. Kana ndichishanda pamakambani ndaingoshanda ndichishanda mabasa akanaka ndiri bhosi kana kuti mukuru pabasa ipapo, kwete wekuda asi wekutomanikidzirwa kunzi unotofanira kutoita mukuru, hatisi kuda kuti ushande kabasa aka. Asi zvese zvandinenge ndichizama kuumba zvinofamba zvichinonoka sezvamataura kuti uri kuda kuti uvake zvinenge zvichingononoka asi vamwe vakangoronga zvinoita ndoandashamiswa kuti kwanga ndine ndanyatsoronga kuti ndikadai apa ndodai ah, zvese zvinenge zvichingoita kunge uri pane chiri kukumisa kuti chimbomira kuti ah, ndizame ndidaiwo. Chimbomira ukada kuzama kumira kubuda ndibudewo mhiri kwemakungwa ndine maopportunity ma, ma mikana yekunzi ah, kana uri kuda kuenda kuenda mhiri kwemakungwa ndinotokubhadharira ndege woenda pauchaenda nekuti toziva kuti uchashanda uchasimudzira kambani ino kana waenda ibasa iri kuda kundiendesa orambirwa ikoko mapepa acho zvese zvinenge zvichingorambira Kuno chaiko muZimbabwe ndakatenga famu kuNorton uku kuti ndiivake ndiri ndakaitenga 2012 ndichiri mwana kuti ndiivake zvakandidzutsa kuti ndivake nditsvage anopachengeta ndikati chirega nditenge kuZambia ndikatenga nemaoko angu aya ndikatenga stand zvekare kuti ndiivake taisa footing yacho chiuya itise foundation business bva radonha ubva washayo kuti ndodii kwekugara kuno kwacho handina Hama dzeku ndozvandofaitira kuti ndikurwira kuti ndishande ndidi ndivake pekugara kwete inini pangu asi kuti mhuri yangu kana ndichiti mhuri ndikureva vabereki vangu vanin'ina vangu nekuti apa ndasati ndatomboukana nemwana mwana chaiye ndakatozoita kutokumbira kuchechi kuti ah, ndokumbirawo mundinamatire kuti ndingoitawo mwana nokuti ndakaona zvekuramba kuti ndichingomirira kuroorwa zvacho ndandine eh, rutendo rondoroorwa asi ndakazopedzisira ndangoona kuti ah, regai zvangu ndingoita mwana ndokutoita mwana kwandakatoita 2019 izvozvo ane 6 years ndiye mwana wandiri kuchema kuti apa akutitadza kuenda kuchikoro asi ndaibhadhara chikoro nemunhu anotomutora kumuendesa kuchikoro chikafu zvese asi zvakangovhara bhizinesi ravhara ravhara ndiriko ndobva panzi nemumwe munhu watainamata naye akati ah E, imimi munofarira zvekunamata muchinamatira vanhu zvinotoitika vanhu vakati ndinamatirewo chakati prayer point yangu zvinoitika asi ini ndikuona kunge mune chivanhu gadzirisai chivanhu ndobva ndatomuti ha ichokwadi ndaiva nechivanhu saka ndakazongozvirasa ini kuno kuzambia zvinhu zvacho zvimwe zvacho handizive ini kuti zvakasara zvichiita sei kuzimbabwe itori dzidziso yandakupa vana nhasi iwe Bva anditi bva atondiseka anga ari kuBotswana akati he prophetess munhu chivanhu hachinzi ndaiva nacho munacho gadzirisai chivanhu ichocho pamwe ndochikuita kuti muchidzungaira pamwe chasumuka nekuti amai vangu vakambozvirambawo vachiti mhuri yavo iri kudii iri kuzvida asi vakazorwara bva vatozozvigadzirisa saka imimi gadzirisai chivanhu pamwe ndosaka mabhizinesi acho ari kutadza hamusisina vanokurwirai vanangoti ah kudzokera kuchivanhu Muno muZambia bva ndatozota ndiye akanditi ndokutumira mari uuye kuZimbabwe ufambire nyaya dzacho ndichangokutumirai mari mouya nemwana bva ndauya tikafambira nyaya dzacho vanhu vacho ndobva vati ah vanoita zvinhu zvachona vega nekuti zvinhu zvacho tiri kuzviita kunge tiri kuzvitadza vanoda kuti ugezwe asi ah tiri kuzvitadza Yuwi. Bvandaenda pamwe bvandaenda pamwe vamwe bva vati ah zvikuda mukumbire ruregerero itai matare ekukumbirwa ruregerero kumbotiza kwamakamboita chivanhu kuya makumachechi muchizvituka bvandati ha ndinokumbira bvandaitirwa dare racho nezvambwa musango itirwa mavave zvese ndakumbirirwa ah chakachinja hapana vanzi vachatanga kukuratidzai Nekuti vanoda kutambirwa. Sei musina kumbobvira vakatambirwa mumhuri menyu asi vanozviziva kuti mune mudzimu uyezve pane hushavi asi vanoda kuti vatambire vaite masadaka ekwenyu aya ah zvikanzi saka kana matambira zvichanaka ah ndikati ngavachisunungura kubvunza mwanangu mm. Uri kunzwa mazwi awapedzisira kutaura aya mm. Matare maviri kaya iro dare rawakapedzisira kutaura chaive chokwadi mhm. Kozoita apa pawapedzisira kutaura apa eh. Pawakanoisa doro wakaisa iri vachiti rekukumbirisa eh, vakaisa eh, vakaisa kachasu nemasvusvu vachikumbira masvusvu anga aine upfu hwerudzii hwezviyo haushandise upfu hwezviyo chimera chezviyo uri mubvakure Warinzwa? Mm. Mabvakure ese mm. haashandisi zviyo. Mm. Mabvakure ese haashandisi zviyo. Mm. Mabvakure anoshandisa mhunga. Mm. Kana mapfunde machena. Hongu ipapo ndinobvuma neo ndakatorota zvemapfunde machena. Usambofa ukashandisa zviyo hapana chawagadzirisa. Nhamo inotoedzera. Tinenge tatoedza kukupinza musango kutotutsira pamusoro pezvimwe. Nyangwe ingava micheka chaiyo, haushandise micheka yedu isu vemuno. Unoshandisa micheka yekumusha kwako. Munomo irimo. Unoshandisa yekumusha kwani? Nekuti iwe ukati Une mudzimu wekumusha kwako woshandisa zvinhu zvedzinza risiri rako, unenge uchiti uri kuitei? Handi warasa pfuma yaendera pasina. Kana minamato yako yauri kuchema havainzwi. Uyezvo kana muchipindawo mumatare, tinoziva vazukuru inhamo kurwadziwa kufamba chero kwawaita kubva kuZambia inhamo kutambudzika. Kana muchifambawo nemiwo, zivawo rudzi rwako. Vamwewo vari kuzongowanikwawo, vamwe vacho mazuva ano havanyatsozivi kuti rudzi urwu haruitirwi izvi, rudzi urwu haruitirwi izvi, rudzi urwu runofamba rwakadai. Uri kubanzwa? Wosvika woitirwa zvinhu zvakadai izvi, zvinozotambudza mangwana. Iwe uri kuti uri kuchema nhamo inenge ichitutsira, hapana chakamuka, hapana chinochinja, nekuti watovakanganisira, watoedzera kuvagumburisa, wavaiitira kane zvinhu zvisiri panyama pako. Uyezve micheka hairaswi, uyezve micheka haipiswi. Chivanhu chero vanonamata chaivo, mafundisi chaivo, vakuru vemachechi chaivo vanouya kuchechi vomira vano vachinamata vana, asi kana gore rakwana vanoenda vane kumamisha kwavo vachinobata chivanhu chemusha mavo. Ndakadzidza. Kana iye Mwari wacho chaiye akatanga ati rudzi rwevanhu vachitema, tangai maita nezvemusha yenyu, mozouya muchindinamata vanhu. Pane munhu anorambidzwa kunamata here ndaa nekuti aakufamba nematare? Vanhu vano vanoti musi weSvondo vachibva kuchechi, unotoona vachisvika pano, muri kubvepi? Tata, tiri kubva kuchechi sekuru. Ndaa nekuti ini handirombesi, handina chandiri kubatisa chakaipa. Nyange iye musika vanhu anotondiona zvandinoita, handina chinja nemunhu chandiri kuita. Muri kubanzwa? Hazvirevi kuti vakuru venyu vemakare kare, vana sekuru venyu vamwe vaitoti vanhu vachibatsigwa apo umbotanga wanamata. Muri kubanzwa? Chero uchikumbirira chaiko pasichigare, uchipedza kukumbira waisa minamato yepasichigare yekuombera vari pasi, unozoti kune vari pasi, ndimi muri pedyo namusika vanhu, munondisvitsirawo shoko iyi. Zvinorevei izvozvo? Takazosiyana pamabatiro asi tiri vanhu vamwe chete. Hameno kuti tinorasa vana sei, tinozvonderanei. Tiri vanhu vamwe chete asi tazosiyana pamabatiro basi. Ei, nekuti midzimu ndo iri pedyo namusika vanhu. Iwe ungaite pedyo nemusika vanhu here? Kwete. Wakafa wakazomuka? Kwete. Ndiani wawakambonzwa ndakafa ndikazomuka? Kwete. Usiri mudzimu? Midzimu haisiyo yega here inofa ichimuka munyika muno? Mudzimu chete. Zvino munhu wenyama ndiye anofa akamuka kana chero vakaita mufundisi. Vakambofa vakamuka vakauya pano vakagara panani. Zvinzi ndonzi mufundisi ningi ndakabva ndikamuka. Inga achanzi mufundisi yacho anenge akunzi mudzimu. Eh, ndakafa ndikamuka. Anenge akunzi chinyi baba. Umbotanga avigwa kumakuva uko. Ozonzi adzoka pana nhingi akubuda pana nhingi. Mufundisi ningi. Hamuoni kuti makuna kuna here iwaya nhai mimi tauranai chokwadi kumachechi uko. Amen. Chokwadi. Ngavataura nechokwadi kumachechi uko akomana. Ndiani mufundisi wamakamboona akamboenda kudenga kwafa kwakuzodzoka kwakuti ndagara pane mwana kana pana nhingi, zvichinzi ndaakuya mutsvene ndonzi mufundisi nhingi ndakambofa ndikamuka? Kusiya kwemidzimu ndo inotenderwa namusika vanhu, nekuti Mwari munhu wemuchena, handizvo? Akauya munyika ino, achisvika nyika ino ichinamatwa midzimu yemo. Makare chaiko zvainzi mwana akasarurwa maibikwa doro roendwa pamuchakata nemachemberi kusvikokumbirwa kuti mwana ngaarorwe. Mwana akashaya mbereko ndizvo ndizvo, mwana akashaya basa ndizvo ndizvo, mumusha mukafiwa zvisingaite ndizvo ndizvo, mumusha mukaita urwere husingaperi ndizvo ndizvo. Mushonga taizoshandisa apo nepapo. Saka chivanhu chiri pamberi, musika vanhu achizodini hake. Senge imi veganda dema imi. Mwari hatimbokurambidzei kunamata. Kana pano dai ndaitoramba vanonamata ti handidi munhu anonamata pamukova pangu apa. Asi tinotovada nekuti hatina chatakasiyana. Tazosiyana pamabatiro kuti ini ndikapedza kukuudza matare ndakuzokupawo mutombo wekuti enda unodini ushandisa. Ndopatazosiyana. Asi chakatiunza tese ingava ngirozi, ingava mhepo iri pauri, ungava mudzimu, chingava chipi, ndiye musika vanhu iyeye mubodzi iyeye. Dai Mwari anga asingazvidi dai masvikiro arimo here mudzimba? Zvazongosiyana nemizera yemasvikiro. Eh, kuti ava ndevenhema, ava ndevechokwadi, ava ndevechinyi, ava ndeve, zvazongosiyana. Asi tese tinobva kupi? Kana iye dai Mwari wacho asina mbosika miti yese iri pasi pano. Kana iyo mvura yamunoswera muchinyikwa nayo dai akaiomesa vanhu muchifa nenzara. Dai kana denga risingaturuke dova. Ndipo. Ende isu dai masvikiro tisingakwanisiwo kumisa mvura futi. Tikaona kuti mvura patiri pano iri kunyaya kunaya. Kunyanya nyanya ndikaenda kumasango nevanhu ida kunoita doro. Ndotoona kuti ii vana ava vanonaiwa nemvura. Dare harizoperi zvakanaka. Ndinotongotora tsvimbo dzangu ndomisa pamwe chete kudai mvura yomira. Kana ndotuma hangu chembere yangu yaura yaguma ura yomisa hayo mvura. Yonaya hayo kwese uko asi pandiri yotadza kunaya kuitira kuti tipedze dare rechi revana. Vana vanozora kumhanya kuda kupinda muzviguruguru mvura yakunaya zvayo. Eh, handi munozviona. Ndosaka pachivanhu tichiti dunhu rikauraiwa kana shatu harinaye mvura. Mwari anodi kuti mvura yacho inaye. Anodi kuti inaye. Chivanhu kaichi Mwari anotochiremekedzawo. Dai Mwari achikuti ngainaye chete. Zvino anozoti aiwa vanhu vechirudzi vechitema mvura kana matoitwa maminimini akadai dunhu iroro harifaniri kunaya mvura kusvika patsvagwa kuti hapana shato here yakananikwa paruvare kana kuti yakaurayiwa zvatopera ichingonokumbirirwa kudai mvura tii yanaya. Tinoideidza isu mvura kubva kuna Musikavanhu kwacho inonaya saka hatizozivi kuti kumafundisi kwamunonamata uku munodzokuti ah. Ivo mafundisi acho achikunzvengai futi kumachechi ikoko vachiuya futi muno mumatare ivo venguo chena futi vachikunzvengai ikoko vachiuya futi muno mumatare mamwe machechi acho akazara mishonga yedu mhani umu. Chokwadi ndakazozvidzidza ndakadzidza pasipura ndichazviita. Vamwe vanotofamba kuti machechi awande vanhu. Vamwe vanotofamba kuti vanzwikwe mumachechi. Vamwe vanotofamba kuti mhuri dzedu hadzisi kuponawo chero tichinamatira vanhu asi mhuri hadzisi kupona. Kana kuti vana havasi kutichengeta. Ivava vanhu venyu vemumachechi ivava. Asi chavanozonetsera kana vachinge vabva kwatiri vakuuya kwamuri uko. Ii n'anga dzakaipa. Masvikiro akashata. Madhimoni aya. Asi ivo vanouya kwatiri vanhu. Zviri nani kuti vaone kuti munhu ane chivanhu vamuendese kuchivanhu. Vosara nevasina. Iwo wacho ane chivanhu wacho haarambidzwi futi kunamata. Anodzokera kuchechi. Achidzoka achikudza midzimu yake mumba waroya waromba. Kudzoka hako kuombera kusvuta hako fudya yako kunamata kumidzimu yako namusika vanhu kuti aiwa ndinotenda nezvamandiitira kana ndiri kukumbirawo izvi nezvizvi zvatopera zvoitika. Hezvo maakuchema pamberi pedu kudai. Nyaya dzekunamata idzi musirasa zvimwe zvinhu. Kunamata hakurambidzwa asi dzidzai kuita zvese kana kumira pachinhu chimwe chete woziva nzira. Hezvo maitonamatira vanhu ka minamatira nemidzimu. Ngirozi yacho yainge iri kupi zvedu? Vanhu vaitoita havo zvekutoti kana kuti vakangotaura vari kwavari ikoko panhare hanti mazuva ano kune zvekunyora sekuru vanonyora kuti kana kuti mamuka sei mu zvinonzi group ungano mugroup rinenge rakagadzirwa riya riya kuti ti nderekuchechi saka ipapo manje nekuti ini ndandakaitwa mukuru wevanonamata kunamatira intercessor ndiso ndingati chii eh, saka pai pai vanhu pavanenge vachiti mamuka sei ndobva ndato ndongoziva dambudziko rechi remunhu uya ndotomuti ah, dambudziko rako rakadai asi uchatochata iwe pamwe ndinotozvikanganwa Vakazhinji vaitozouya nanhasi vachiri kutouya vanenge vachiti eh, mubva magadzira mudzimu uri pamuri iwe zvakangosiyana neniwo Onzi mutoripo makandiudza kuti ndichachata ndiri kuchata ndati muzive ndotumira mari here kana pandototi a ah, kwete a ah, tumira mari kwandaita sei onzi ndimi makatondiudza ndoti handizvizive onzi makandiudza kani prophetess makandiudza gore rakati kuti ndichachata Kana kuti makandiudza gore rakati kuti chakati ndototi ahoo saka ndaizozvibvunza kuti ko ininiwo manje ko sei zvisiri kuitika kuchechi kwacho vaingonditi mune chipo chekushandira Mwari saka shandirai Mwari zvichanaka. Shandira Mwari mwanangu ramba uchishandira Mwari. Ko iwewe handiti chiri kushanda pauri mudzimu. Hongu Mudzimu wacho iwoyo ndiwo wakarasa ukausunamira so. Hongu ndakazozvambona munhu akakotama mukadzi achitsvaira paruwanza ndozvawakaitira mudzimu wako obva wabaiwa nemupfumo kumashure uko oh. obva wanoti nemukaro mabvumuriya kusaziva ah, maiwe mwana homwe yangu chaiyo yaitwa muprofita wekuchechi eh. ichinamatira vanhu chaizvo oh. ichiona chaizvo Izvo tisu hedu. Taibikwa nemakate nemakate chaiwo. Zvinzi une madhimoni kumachechi uko. Ehe. Eh. Izvozvo ndo zvakafanana newe. Ndo zvakafanana neni izvozvo. Zvino unoramba uchitambura chete, nhama haiperi. Wazvinzwa? Sekuru, ndauya. Nekuti chipo chako hachisi uku, nekuti vanhu vekuchechi vanobva kuti chipo chaMwari izvo, aa chipo chemudzimu chigere pauri. Zvino iwe kune chipo chako ndokwauri kutsikirira, kune makomborero aya echipo cheuvhimi ndokwauri kutsikirira. Ha, vanobva vatitungamira mberi vakangwara chaizvo, isi tave shure. Iwe ndi unoziva chinda chokwadi mwanangu, unoita mombe yemashanga. Ndakatoita mombe Hakuna yemashanga sekuru. Mudzimu wakambobva pamunhu, unoramba uripo. Mudzimu haubviswi pamunhu nekuti mudzimu unogara haugari pamachira aya. Mudzimu unogara umu memunhu panyama. Kana ukati unonamata zvinengei, kana ukati uchanonamatirwa zvinengei, kana ukadigwa mvura zvinengei, hakuna, uchauya chete mudzimu iwo. Hakuna. Ndakazodzidza apa sekuru. Nyangwe akazoti kudini, yautore mbotora fudya zvako, tombosvuta zvako zvokuti kwai wakazodzidza, ukazoti mbozvakuitwa, yautore fudya imbosvuta. Ndicharambiye sekuru. Neno ndizvako zvinditsitsa ndichipopota. Ndokuya mucherewo. Haiko kumachechi uku, kumachechi uku vanoshandisire midzimu kudai yakagara pamunhu kudai, kungotaura hawo chokwadi kudai. Aiwa iwewe, svutei bute, tichasvuta tese gore rino. Haa, kusvuta tese. Ha, ndazvinzwa. Eh, eh. Ndowakunyatsoikwewa kudai. Apa muchatononamatira nefodya gore rino vachipona. Ende vanhu vakadai vanenge vaine zvipo zvekuprofita nezvipo zvekubata munhu musoro kudai apona. Nzi haa, ngirozi yamina yakakura. Kana topedzisira kuvengwa nevamwe muchechi, izvo unovengerwa mahara zvako, midzimu yekumusha kwako yakabva naye kumusha kwako. Sekuru Miranzi zvavo vari ku Eh, nambuya Miranzi. Ai! Haa, ndikanyatsoshanda navo hamumboiti zvise zvivi. Haa, hai, dambudziko. Ii, vanhu ngavaudze vanhu chokwadi vakomana, vana vanotambura. Munoti mwana ari muchechi asaramba kudzungaira, chiri kufamba chacho hapana. Iye ndiye akufambisira vanhu dare. Ivo vana vacho ngavadzidziwe kuti ndo zviri pandiri. Kana iri ngozi vanoigamuchira vagonoiripa yaparadza mwoyo. Kana uri mudzimu unouya nechakanaka vanoudzinga, asi ngozi ndiyo vanogamuchira, mudzimu woraswawo nechakanaka, mudzimu wonzi madhimoni. Iye hanzi ngozi inoraswa, zvikwambo zvoraswa. Iya, todzva kuti Ah, papane basa uripo, wakatozvigarira hazvo, mudzimu wakatogarawo ipapa. Vanenge vanzwa nekutukwa. Munoziva kuti pamwe pacho mudzimu unozopetera, unozopedzisira wapeta kuuraya. Chokwadi. Mudzimu unotora makore, unotanga kuchiva mwana ari mudumbu ramai vake. Mwana anosara kuzvarwa aine chipo chake. Zvadaro zvikatadza kugadzirwa, zvikanonoka kuonekwa, mwaka iri kutorwa yese ine makore ese aya, unopedzisira watsamwa, unopedzisira uchaita icho kuti mundione munditsvagei, woita icho, nditsvagei mundione, woita icho, mutsvagei mundione. Vanhu vachiramba vakatsikirira kudai, unozopedzisira waneta kuti ah, chiregai hangu ndipete uyu pandisiri kudiwa, nditsvage pandodiwa. Ndozvinozopedzisira zvaitika. Vangani vamakanzwa nembiri kuti vanga kaine mudzimu akaurayiwa nemudzimu? Yeah. Tsvagai zvekubvunza. Hande vanenge vanga vaitori nenhetemwawo zvava. Maitanangirwa ka muchiendeswa kumachechi? Ahoi! Muchiendeswa kumachechi? Hmm? Handanga ndinda handaibvuma. Tananga asi shamhu dzamakapa makagona. Mozotangawo kumusimudza kubva ipapo chero akuziva. Nodai manga musina kumupa shamhu izvezvi dai akaramba ari mupfumi izvezvi dai ari kungoti handindoziva. Tanangirwa chokwadi varume vakuru nevakadzi vakuru nepwere iyo. Ii. Apa kwazviri kubva zvinhu zviya hakuzivi kuti zviri kumbobva kunani zviri kufamba sei na zvinhu zvakadaro. Ah, tichavatsvagira nguva yekuvaburitsa zvedu zvakanaka. Hmm. Tombotanga tambovabika panza tovakanga. Ndizvo chete here zvamamuchinda mbuya? Ndizvo chete zvamamuchinda. Pachine zvimwe here zvamunokusanganira kuitire? Ah, ndandichida eh, ndizvo zvandandichinyanyoda kuti zvinhu zvangu zvichijeka nekuti ndakapfidza ndakapfidza saka ndoda kuti zvigadzirike. Munoti ndakachidhara chiri kwenya ndebvu. Ah, zvakanyanya zvakanyanya ndiri apa ndiri kutovatenda zvangu nemuromo asi ndichavatenda chaizvo nekuti eh, ha panapa kana uyu chidhara eh. ichi chimbuya chimbuya nezvidhara pana Munoti ndakarobata hanzi ndiye akakuitai kuti musvike pano. Ichokwadi ha ndinotenda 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 hanzvadzi yangu ndinotenda zvakanyanya ndinotenda mukoma Robert ndinotenda ndinotenda nedare kundigamuchira ndinotenda nekuti ndikutoziva kuti haa zvangu zvatonaka. Wadzidzei nhasi? Ndatodzidza kuti chero hedu tikanamata asi hatifanirwe kutuka kwatakabva, kutuka midzimu yedu kana kutuka dzinza kana kuita minamato yekutotuka hazvitenderwi. Uyezve ndadzidza kuti mudzimu ndakatozvidzidzawo kuti mudzimu hauraswe nekuti haurasike, hauraswe unoramba uripo chero kuchechi vanenge varivo vari kutoshanda. Chero ukaona chero ukarota chero ukatopihwa matare emunhu tinenge tichiti haa haisi chakati eh, ndiri kuona chakazoti asi ndivo vanenge vanenge vachiona asi nguva yavo kana yakwana hauzvirambi unotongozvigamuchira zvakadaro. Saka nhasi kune vamwe vasangana vari kusanganawo nematambudziko anenge ako aya uri kutiiwo kwavari? Yeah. Ah, pamusoro ndimbo dziwa Ini hangu ndinoda kudzidzisa vanhu pachena muchitora hangu seni semuenzaniso kuti kana munge manganga muine kana kuti maitomboziva kuti mune chivanhu chero mukazoenda nyika dziri kure rambai muchingokumbirira kukumbirira ndokukuru Mungaite henyu mabasa enyu muchinakidzwa muchigara zvakanaka asi chivanhu ichocho chiri pamuri chichingori pamuri hachina kuenda nekuti maakuzambia kana kuti maakupi chinoramba chiri pamuri saka munofanira kuramba muchingotedzera nzira dzevekwenyu muchikumbirira zvakasimba kwete kusiya kukumbirira motuka machembere motuka e, dzinza renyu machangamire edzinza renyu mototuka muchiti vashavi hativadi vavhimi vavo ngavaende ndinoshanda namwari Hazviko izvozvo izvo nekuti unozosvika pakuti vanozoti vaneta vokufuratira kana kuti ndingati vanongosiyawo vongokutarisa voti hanti ndiwe mukuru chiita paunenge wakuita unoona kunge zvinhu zviri kunakidza zviri kufamba asi zvichasvika chete pazvakazosvika zvangu pekuti zvese zvadzima kudai hapana chaunenge waku pekugara chaipo izvozvo unenge usisina seni handina pekugara asi ndaiva napo imba kuzambia ikoko imba huru chaiyo ndichigara asi ndopedzisira mwana hachaenda kuchikoro handisisina pekugara handisisina kana mabhizinesi acho iwayo nokuti zvinenge ndivo vanenge vachizvikwezva iwe usingazivi kuti ndivo vari kukushavira saka ndoda kukurudzira vanhu kuti haikonai kutukai mudzimu chero iwe usina mudzimu uri pauri usatume tikwe vedzinza rako. Usavatuke. Chitovaremekedza. Ndokusaka Bhaibheri rakatanga kutsanangura rudzi rwaDhavhidha ruchiti ndokwakabva Jesu. Zvaisaitirwa kuti nesu takutuka redu tava waDhavhidha. Kwete. Vaitopa muenzaniso Jesu ipapo kuti anoremekedza madzitateguru nemadzitateguru nemadzitate kusvika kuna sikarudzi. Ndiwo muenzaniso waipiwa. Zvino zvatakuita zvekuti tinonamata tichizviti inini ndiri werudzi rwaDhavhidha, haumbofa wakaita werudzi rwaDhavhidha. Kana uri werudzi rwaMilanzi, ndorudzi rwako, chiremekedza rudzi runonzi Milanzi, uchiritungamidza mberi. Zvinhu zvako zvese zvine zvakaenzana zvakanaka. Uye kana uri kunzi ita chivanhu, chero ukanzvenga sei chichakubudira chivanhu kuchechi ikoko. Uchatanga kuridza mbira muchechi imomo. Nekuti ndikutaura zvakandiitikira inini, vanhu vanotondiziva kuti ndaitonzi Lion, ndinotonzi nanhasi Lioness nenyaya yekuti vaiti uri prophetess anofamba neshumba. Asi varidzi vakati hakusi prophetess anofamba naJesu, shumba idzo tisu. Saka remekedzai ndapota maAfricans ese kwete madzimbahwe chete asi kana ungori munhu werudzi runonzi muAfrican munhu mutema remekedza dzinza rako chitonamata uchitonamatira dzinza rako kwete kunamata uchizvituka chero ukazvirasa haa uchazvitenga hako wakumhanya ende uchazvitenga usina mari zvichatengwa nevamwe vanhu seni kudai uchaita rekutengerwa bute asi rako wakarasa ndozvandinoda kutaura izvozvo. Haleluya, haleluya. Amen. Aiwa, anogona kuparidza. Saka maiti prophetess ani? Lioness kana kuti woman of the submarine anointing. Woman of no nonsense kuECG matoziva kuti ndekwaprofeta ani handida hangu munotoziva. Ndikatovhura yedu ministry kuZambia ikoko nemamwe mapastor vachitotungamidza ini nekuti ndikatanga kunamata kudai handigone kunamata nechirungu kudai hanti tine tiri machechi edu echirungu atinochena taitochena ini ndinotochena kudaro handisisina chekuchena nacho imba yakavharwa uko asi papo pane ndichinamata nendimi vekwangu vakandidzidzisa kuti indimi dzedu nekuti chero nanhasi unotodzitaura ndimi idzodzo saka muri kungoona kuti unenge uchingotiza tichihwanda tichirasiswa nevari kumberi asi mukai zvino nhasi mochitoziva kuti ndini ndini muenzaniso ukangofunga kutuka funga ini kuti munhu ari kuchema apa muri kuona ndichichema ishungu dzekuti ndanyatsobaiwa chaipo ndaudzwa chaipo chaipo asi handizivane nawo handivazivi ndikutangawo kutopinda muno kunyange mukoma Robert chaivo handina kumbotaura navo havatondizivi asi vatitaurira zvechokwadi zvandiri kuziva saka shandisai inini semuenzaniso kuti a tingazoita saprophetess vaya tingazoita salioness. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.